zera Jesu nokushamisa kuponesa kwake Afrika yedu. Akanyarara ari pamuchinjikwa kwema awa anokwanisa kuita mashanu, akazochema kuna Mwari. He was talking to the divine. Akati Eli, Eli, lama sabakthani Afrika yedu. Lokuti Mwari wangu, mandisire iko. Kwema awa anokwanisa kuita mashanu, achiremedzwa nezvizvo vanhu pachinjikano Afrika yedu. Akatambudzika Jesu, wakatambudzikira isu kuti tive noupenyu, tive nawo wakawanda Afrika yedu. Zvino hatizorori nebasa irori remuchinjikwa, hatizorori bedzi kana varipo panyika vasati vaona ruponeso rwatakawana Afrika yedu. Toramba tichiparidza kukosha kwake nokushamisa kuponesa kwake Afrika yedu. Wakatakura zvirandu zvedu, wakatakura zvivi zvedu. Saka tinofara kumuda kwazvo Jesu uyu. Jesu wakati dai isu tisati takuda, takafanira kutenda nokukuda kwazvo Afrika yedu. Nezvirwadzo zvako tenzi, changamiro wakagadzwa pachigaro chitsvene kuti hondo dzose dzokudenga dzikurumbidze Afrika yedu. Saka makaona ari pamuchinjikwa Mary mai vake naMaria Magdalene naMaria mukadzi waClopas, mai vake vakatanga kuchema nokuti vaiziva zvakawanzika zvokudenga Afrika yedu. Vakatanga kurangarira vachimhorosana nemutumwa Gabriel chiso nechiso, vachimhorosana naye achiti kwaziwai imi makaropafadzwa
ishe unemi. Iye akatanga kugadzika nekuvhunika kwazvo kuti unoti mhorosa nerudzi nomutowi zvamboita sei Africa yedu. Zvikanzi usatya Maria nokuti wanzwirwa achashana Mwari, nokuti tarira uchava nemimba uchazvara mwanakomana ugomutumidza zita rekuti Jesu. Iye uchava mukuru uchanzi mwanakomana wokumusorosoro Africa yedu. Saka aizvinzwisisa, saka akatanga kuchema. Akanga akatarisana nemwanakomana wokumusorosoro Changamire Mambo Jesu achizvidzwa. Akatanga zvekurangarira chirevo chichitemwa naKesari Augusto achiti vanhu vose ngavaende kudzinza rekwavo vanonyorwa mazita ukoko Africa yedu. Iye akatorawo akatakura mambo mudumbu make akaenda kuJudhea, akabva kuJudhea akabva kuGarirea achienda kuJudhea kunyika yemakomo Africa yedu. Asvika ukoko kuguta rababa wake Davhidha Africa yedu. Ipapo ndopa akatanga kuzvara mwanakomana wake Jesu Kristu Africa yedu. Akatoita normal birth inongoitwawo nevamwe, akatorwa somuenzi asi akanga ari mambo Africa yedu. Kusaziva kwakanga kuri kuvaJudha. Zvino Changamire uyu ndowa akafanira kutendwa nokudiwa kwazvo Africa yedu. Tinofanira kumugamuchira muno muAfrica. Akagamuchirwa nomuranda waMwari Pauro Mwazhi weAfrica. Saka achimudzidzisa kwose kwose kuti vazive kuti Changamire Mambo Jesu ndiye Ishe wakambozvidzwa nezvirwazvo zvako tenzi. Asi tinofanira kumurumbidza nokuti ndiye ane makiyi epasi pano nokudenga Africa yedu. Wakamanikidzwa. Yes. Kunyange zvakadaro wakazvininipisa. Akasashamisa muromo wake segwena rinoiswa kundobaiwa. Uye segwena risingachemi pamberi pavaveuri varo. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Wakabviswa pakumanikidzwa nokutongwa kana vari vezero rake. Ndianiko pakati pavo akarangarira kuti wakagurwa akabviswa panyika yavapenyu. Wakarobwa nokuda kwokudarika kwavanhu vangu. Vakamubagwira gwake pamwe chete navakaipa. Akava nomupfumi pakufa kwake. Kunyange asina kuita chisakarurama, kunyengera kusina kuwanikwa mumuromo wake. Asi kwaiva kuda kwaJehovha kuti arwadziwe. Wakamurwaridza. Kana mweya wake wauya nechipiriso chezvivi, uchaona zvibereko zvake, uchawedzera mazuva ake. Zvinodikanwa naJehovha zvichafambiswa zvakanaka noruoko rwake. Uchaona zvawakatapurira nomweya wake akagutiswa nokuziva kwake. Muranda wangu wakarurama ucharuramisira vazhinji, uchatakura zvakaipa zvavo. Saka ndichamuganirira mugove pamwe chete navakuru. Uchagoverana zvakapambwa navane simba. Gara pasi. Africa yedu. Deshe Jesu Kristu akatakura zvivi zvedu. Nokuti asati asvika panyika vaibayira zvipiriso. Vaitora kana dziri mbudzi, vaitora mbudzi mbiri yavaiti mbudzi yaAzazeri nembudzi yokuyananisira. Mbudzi yaAzazeri ndo yavaireverera zvivi zvavo pamusoro payo. Kana uri mhombwe waiti ndiri mhombwe pambudzi iyoyo. Kana uchiva waiti ndiri mbavha pambudzi iyoyo. Ndobva yakandwa kurenje kwakanga kusingasvikwi Africa yedu. Vaizotora mbudzi yavaiti mbudzi yokuyananisira yavaizobayira patafura yashe Africa yedu. Chaizova chipiriso. Asi zvose izvozvo ropa rembudzi neramakwai harina kukwanisa kusuka zvivi zvedu. Iye Ishe Jesu Kristu wakauya kamwe kamwe zvikabva zvapera Africa yedu. Saka takafanira kumutenda Jesu Kristu nokumuda kwazvo Africa yedu. Mwari aropofadze kuzisa kwedama rake zvino nokusingaperi. Africa yedu. Africa. Tinotenda Mwari nebasa rake riri pakati pedu. Tinomutenda zvikuru Mwari wakashanyira vanhu veAfrica pamazuva ano okupedzisira. Africa. Zvino ino nguva tinoipa kuhama neshamwari vatanamata nawo maurano
kana varipo vanoda kupinda muchechi ravo, the African Apostolic Church, vaapostora veAfrica vanozviratidza nekuya kuno mberi vozogamuchirwa muchechi ravo. Simukai pamugere ipapo, kana varipo vanoda kupinda muchechi ravo vauye kuno mberi muzogamuchirwa muchechi renyu. Africa, chechi renyu rakauya, the African Apostolic Church, vaapostora veAfrica, chechi rakanakira vanhu vatema, nokuti Africa vanhu vatema, haisi miti kana nzizi kana makomo. Zvino chechi rakauya, chirevo chinoremera arehwa nezita, chako ndechako kusema unosiya muto, maranga idako nokuti mumwe anosemesa, chisi chako rembedza rega kukungira hata sechako, taimbove machechi avamwe. Asi zvino redu rakauya, kana mai vachinge vaenda kuhuni vana vanomboenda kumakwato, asi zvino pavanoya pavanongoti chingajata paruwanzi, vana vanomhanya vachibuda kumakwato vachinoti mone naamai. Africa, zvino mai vakauya, uye paunonairwa ndo paunototera, pawanzwira evhangeri ndo paunotendeukira. Mai nababa vakauya, nokuti mai nababa vakauya, verengere yakabayisa mombe yaonda, uye procrastination is the thief of time. Africa, zvino kana varipo vanoda kupinda muchechi ravo vanozviratidza nekuya kuno mberi vogamuchirwa muchechi ravo. Uye shoko rakataura nhambo dzinopfuura ina kumuranda waMwari Ernest Pamamvura Mwazha weAfrica richitaura nezvekuguma kwenyika. It is the time of the end. Muna 1983, muna 1984, muna 1985 rakataura richiti it is the time of the end. Muna 2001 rikati Mwari waAbrahama nyika yava kuguma. Muna 2007 rikazotaura richiti nguva yakwana. Africa, zvino yava nguva yekupedzisira. Usabvunze wogere naye, nokuti unobvunza nezita risina kunyorwa mubhuku yeupenyu akasasimuka. Hazvirangano, kunotorwa mai kuchisara baba, kunotorwa mwana kuchisara vabereki. Zvino ndevakatemerwa voga vanozopa, ndevakatemerwa voga nokuti Mwari vaakaziva kare, ndovakatendisa, ndovakaruramisa, ndovakaita kuti vafanane naJesu. Africa, chechi rakauya rina Mwari anopindira munyengetero yavanhu vake. Mwari wakauya anobisira vanhu zvinetswa achivapa zvishayikwa. Zvino uyai kumuponese, uyai mutore upenyu. Africa, panenge pachiimbwa mosimbwa mweya mberi kuno mogamuchirwa. Apotoro pito yake Mwari indorira pasi, inotaura kune vese kuti uyai, dzose dzinobvira kuenda iyo hakusaripo, namazita edu achazodaidzwa kuti ndodaidzwa kuti ndodaidzwa kuti
Uyai mpinde muchechi renyu. Chitende chinoremera ndechine mbeu. Yeah.
Afrika yedu, Afrika yedu, regerei vana vaMwari, ino yava nguva yezviziviso. Chiziviso chedu chekutanga ndechavanhu vagamuchirwa muchechi ravo ravapostora vaAfrica. Pamunamato wamauro ano tine mufaro mukuru. Amen. Pamusangano uno wechirayiro wemarondera wedza province paDimbiti kuti tawedzerwazve navamwe vatendi 14 kana tikabatanidza nevakapinda muchechi kubva musangano uno uchitanga vanoita 60 ane vana. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Kuti vava kuita tishiri kuende mberi. Tinotenda Vava kuita hongo Afrika yedu. Kana tikabatanidza nevakapinda muchechi kubva musangano uno uchitanga vanhu vagamuchirwa muchechi vava kuita 60 ane vana 64. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Fugamai tigamchire ngoni. Zvino kungati ngonzayo chedu Jesu Kristo norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagari nemi mose zvino kudzamarare kuve kusingaperi. Amen. Oh
enyu na matwedu apera. Afrika yedu ruregerero vana vaMwari. Exodo 20 verse 1 mirayiro yaMwari ine 10. Zvino Mwari vakataura mashoko ose akati, ndini Jehovha Mwari wako, wakakubvisa munyika yeIjipita, muimba youranda. Usawana vamwe vaMwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakaweswa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ndi Jehovha Mwari wako, ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita Jehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete riwe dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti mazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura kwako nhema, usachiva imba yokwako, usachiva mukadzi wokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha.
tsitsi dzatakaitirwa naMwari ekutenda ruponeso rwakadai rwatakapiwa naMwari rwakauya nemuponesi Jesu Kristu pachake muno muAfrica kutanga mugore ra1934 paakazviratidza kumuranda wake Ernest Boma Mvuramaja weAfrica uyo ari pakati pedu nhasi pakatanga hakusi kwokutanga aiwa ndakura naye hakusi kwokutanga ba paakatanga kuzviratidza hapasi pokutanga naye handiti paakazviratidza kumuranda wake Ernest Boma weAfrica rwakarusiri rwokutangaka oda kwateta makumi enguva tiri tese Africa yedu tinotenda kuti mudzidzisi tinaye pano tiri kudzidziswa zvekudenga sezvamaimba kuti takapuwa zvekudenga naPaulo ndinofara kwazvo nekuti ndiri kudzidza Africa yedu tinofadza kwazvo pamberi paMwari nekuti muranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica akagara naJesu Kristu kubvira kare kare nekuti akagara ariko uye aripo nhasi uye achazovapo nekuti ndiye mweya mutsvene akataurwa naJesu Kristu kuti kana achinge asvika iye mweya wezvokwadi akakutungamirai muzvokwadi yese Africa yedu hanzi akatora pane zvangu agokupai izvo haangatauri zvake asi achatora pane zvangu agokupai izvo Africa yedu akagara ariko kubvira kare kare akanga ariko paya mambo Jesu Kristu paakati pakati penyu pane mumwe wasingazivi wamusingazivi ndiye airewa Africa yedu akagara ariko kare kare saka achiti Jesu Kristu ndakakura naye ndaitofudza mombe nani naye nekuti zera rese rekenge rina muranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica ndoraiona Jesu Kristu ane zera wairo Africa yedu zvino tinaye akagara aripo kare kare tinaye aripo nhasi tinaye achawapo nekusingaperi-peri nekuti ndiye akaonekwa nemuprofiti Dhanieri chapter 7 verse 18 achinzi ndakaona akakwegura pamazuva ake Africa yedu uchidzika nayo tsamba iyoyo inobva yataura kuti ndakaona akaita semwanakomana womunhu akauya nemakore ekudenga akasvika pane akakwegura pamazuva ake akapuhwa simba nechiremerera nemiri Africa yedu zvino ndo zviya zvamaimba muchiti musi we10 kukadzi wegorero takashanyirwa namambo wepasi rese Africa yedu akauya ari mugore jena mukati tarire nyamwari yaburuka panyika gore rinobwinya sezuva ishari mukati Africa yedu ndopaakauya ipapo 17 February 1956 zvakanga zvaonekwa naprofiti Dhanieri kare kare zvino tinotenda Mwari vana vaMwari uye tinofanira kufara vana vaAfrica nekuti ruponeso rwedu rwakanga rwakawigwa kuna Mwari zvinhu zvose zvakanga zvakawigwa kunani kuna Mwari zvakatozozarurwa Africa yedu zvakatozozarurwa kuti tizive kuti kuwangwa nzvimbo inoera kudaro kuti tizive kuti pandari kure pane temberi yegoridhe inopenya zvakatozarurwa Africa yedu yese zvakanga zvakaigwa nani naMwari ruponeso urwu rwakagadzirwa kare kare naMwari nyika isati yavapo ruponeso urwu rwakagadzirwa kare naMwari rwakanga rwakawigwa kuna Mwari rukazozarurwa Africa yedu zvakazarurirwa vaprofita vake nevapostori vake vatsvene vachitaura pamusoro peAfrica ino kuti pamazuva ekupedzisira umwari huchange huri kuAfrica umwari huchange huri kuimba yaKushi Africa yedu nekuti saka muchiona kuti hakuna akakurumira mushoko raMwari bhaibheri asina kutsika muno muAfrica Africa yedu vese vakatsika muno muAfrica vana Abrahamu vakauya muno muAfrica vana Jakobho vakauya muno muAfrica wese vana Isaka vakauya muno muAfrica Africa yedu wana Ebed Meleki ndiye anobatsira evhangeri yaMwari
Jeremia anyikwa mumatope nekuda kwevhangeri vachida kumuuraya ndiye akandonyurura evhangeri. Afrika yaLord. Kuratidza kuti vhangeri yaMwari yenyu yaurawa asi yakamutswa nemunhu waAfrica. Afrika yaLord. Zvakaoda kumuraya ari mucheche paJerusarema akatizira kuAfrica.
Bethlehema reJudhea ada kuurayiwa naHerodhi achiri mucheche. Njozi yaMwari akauya kuna Josefa naMaria wakati tizira nemwana wekuIjipita nekuti kuna anotsvaga kumuuraya Afrika. Mambo wedu Jesu Kristu akatizira muno muIjipita akagara muno kusvikira Mweya Mutsvene wazomuti adzokere Afrika. Zvino munoona kakare tiri kuronda nhoroondo yeAfrica kuti zvinhu izvi zvakagara zvakagadzirirwa isu, zvinhu izvi zvakagara zvakapiwa isu. Tarirai kuti Ishe wedu Jesu Kristu achienda pamuchinjikwa akatakura muchinjikwa abvunzikanawo kwakabatwa Simoni weKurini. Kurini iri muLibya Afrika. Kurini iri muLibya kwaina Gaddafi ndiye akabatwa akabatsira Ishe wedu Jesu Kristu kutakura muchinjikwa. Simon weAfrica. Simon weAfrica Afrika. Anonzi Simon weAfrica Afrika. Kutaura kuti vhangeri ichaputsikawo asi ichasimudzwa nemunhu mutema Afrika. Ndiye Pauro mazha weAfrica akatunga pamazuva ane Afrika. Zvino tinofara kwazvo vana veAfrica, tinotenda kwazvo chinhu chakanakisisa ichi kuti Mwari akasimudza isu wepasi pasi takasimudzwa sezvinotaura Bhiyo 142 kuti tanga tiri kure naye wakatitenga neropa akatiisa padenga anotida Afrika. Neshoko rinoti deredzai zviri kumusoro mukwiridze zviri pasi. Afrika neshoko rinoti deredzai zviri kumusoro mukwiridze zviri pasi Afrika. Zvino Israeri ndo akanga ari kumusoro akaderedza Matongo zvino. Matongo zvino. Matongo. Ndichazviita matongo. Nezvizvo hazvingarambi zviripo. Kusvikira mwene wazvo achiuya Afrika. Zvino mwene wazvo akauya nekoma zveAfrica. Afrika ndiye akatumwa naJesu Kristu pamazuva ane kupedzisira. Ndiye Mweya Mutsvene ari pakati pedu akanzi naIshe wedu Jesu Kristu haangatori pane zvake asi achatora pane zvangu zvose agokuparidzirai izvo Afrika. Muchibva maima kuti takapiwa zvekudenga naPauro. Saka muchiona mabhuku ekutumwa kwomuranda waMwari pomazha weAfrica pati 1 nepati 2 anojekesa mapirwo akaitwa zvose pane chimwe nechimwe aitopirwa nani naMwari Afrika. Pane chimwe nechimwe aitopiwa naMwari. Sabata akapiwa naMwari. Chechi yakatotaurwa naJehovha pachake kuti the African Apostolic Church waapostoro weAfrica isati yapo Afrika. Nekuda kwakuti kutaura kwaJehovha kusika zvakabva zvaita nekuti ndiJehovha anotaura chinhu nekuti nini nekuchiita Afrika. ndiJehovha anotaura chinhu nekuchiita. Paakati hona apostoro vaJesu mugore 1934 muranda waMwari pomazha weAfrica akagara mudongo naIshe wedu Jesu Kristu. Izwi rakataura richibva mumabudazuva kuti hona apostoro vaJesu vakanga vasipoka asi nekuda kwokuti kutaura kwaMwari kudini kusika nhasi wazara pasi rese Afrika. Ndokuita kwaMwari koko ndokushambisa kwani kwaMwari ikoko. Saka muranda waMwari pomazha weAfrica akwidzwa mudenga rechipiri akaramata achiti blessed thou art, O Lord, for mysterious are the ways of thy salvation Afrika. Nekuti kuponesa kwaMwari kwakahwanzika uye kunodini kunoshamisa. Zvinhu zvaMwari zvinoshamisa nekuti munotozoteera mumashure muchizvinzvera asi iye anenge atopedza Afrika. Iye anenge atopedza imotozosara muchidzidza mabhuku zvakazodai uye kana musina kuzarurirwa naMwari haungazvizivi. Nekuti muranda waMwari pomazha weAfrica paakapiwa mutemo wesabata paya pagomo dzvene reGuambwa akatenda chinyararira achiti zvakanaka Mwari waMwari tichaita zvose zvatingaite kuti tichengete mutemo yenyu yakakwana. Iwe unodikanwa sezvaunofemera, unozikanwa sezvaunozvidini sezvaunozviratidza. Kana Mwari asina kukufemera mweya wekukuda wekuti umude haugoni kumuda Afrika. Kana Mwari asina kuzviratidza kwauri haugoni muona Afrika. Anotopfuura nemunzira yemusha mako, anotopfuura nepamba pani pako
muchigotadza kumuziva. Wazhinji ari kuzotamira nevamwe poma zvaafrica. Murume musanangurwa, mukadzi asi musanangurwa, vakarara pambedha pamwe chete. Murume achirotamira nevamwe poma zvaafrica. Mukadzi asingadini, vakarara pamwe chete. Vari vanhu vemuringwe chete, vamwe vachirotamira nevamwe poma zvaafrica vachiya kuchechi azvokani. Asi vamwe vachidini, vachisara. Anozikanwa sezvaanozvidini, sezvaanozviratidza. Uye hanzi vachadzidziswa naJehovha vose, hakuna angazotipa zivani. Ziva Mwari. Mwari kana asvika pamunhu, munhu anodini? Anoziva Mwari. Pauro weTasasi apengerwa nechiedza achienda kuDhamasiko. Paakanzi Sauro, Sauro, unotitambudzirei? Ishe Jesu Kristu achitaura kwaari akati, ndimaniko Ishe wangu? Afrika yakaona. Akanga audzwa nani kuti ndiishe Jesu? Akanga amuziva sei? Afrika yakaona. Mweya uri mumunhu unozivani? Kana Mwari asvika pauri, unotoziva kuti uyu ndiani? Ndiye Mwari. Afrika yakaona. Leviticus 17 verse 11. Ropa harifaniri kudyiwa, nokuti upenyu hwenyama huri muropa. Ndakakupai iropa aritari kuti riyananisire mweya yenyu, nokuti iropa rinoyananisira nokuda kwoupenyu hurimo. Afrika yakaona. Tiri kutaura zvaIshe Jesu Kristu akauya muno muAfrica kuzotipa upenyu. Afrika yakaona. Akauya kuti tive neupenyu, tive nahwo hwakawanda, sezvaataura pana Johani 10 pamufudzi akanaka kuti ndinorashira makwai angu upenyu hwangu. Afrika yakaona. Ndopatana kutanga taziva ipapo kuti upenyu hwechese chinorarama huri muropa rani? Racho. Afrika yakaona. Upenyu hwemunhu huri muropa remunhu wacho. Upenyu hwemombe huri muropa remombe. Upenyu hwehuku huri muropa rehuku. Upenyu hwaJesu Kristu huri muropa rani? RaJesu Kristu. Saka makarongedza muchibva kumamisha muchiti takuenda kuchirayiro kundodya nyama yaJesu Kristu nekumwa ropa rake kuti tiwane upenyu huri muropa rani? RaJesu Kristu. Zvaakataura achiti ndinorashira makwai angu upenyu hwangu, aitaura kuparadza pakaita ropa rake pamuchinjikwa, nekuti nyika yose yakanga yakafa nekuda kwekudini? Kwekudarika, sezvinotaurwa naRoma 6 verse 23 kuti nekuti mubayiro wazviwi ndirwo rufu, asi chipo chekupiwa naMwari pachena ndoupenyu husingaperi muna Kristu Jesu. Afrika yakaona. Zvino takanga takafa nekudarika, takanga takafa nekudarika. Nyika yakanga yakafa nekuda kwekudarika, nekuti panyika panapa yekenge yaiya inonzi life of Africa yakaona. Pakanga pasisina chakanga chiripo pano, asi mwanakomana waMwari Jesu Kristu akasiya denga rake, akasiya upenyu hwake, akauya kuzorashira vanhu vakafa upenyu hwake kuti tive vapenyu muropa rake. Afrika yakaona. Saka tichiuya kuzodya nyama yake nekumwa ropa rake, chatinoteera upenyu huri muropa rani? RaJesu Kristu. Kana munhu anwa ropa raJesu Kristu ane upenyu hwaJesu Kristu. Zvoitika zviya zviri pana Wakorintho chipiri chapter 5 verse 17 kuti kana munhu amuna Kristu Jesu chachisikwa chitsva, zvakare zvose zvapfuura, zvinhu zvose zvazvitsva. Afrika yakaona. Pane chiratidzo chakaitika kumuranda waMwari Paul Mwazhaafrica ari kupedzesa kosi yake udzidzisi mugore 1940. Denga rakapukutwa nechamabuda zuva, pakanyorwa nemunhu waJehovha kuti Recreation of Africa. Afrika yakaona. Izwi rikataura kumabvazuva kuti nyorera vana vari kumayunivhesiti. Izwi rikataura kwaari muranda waMwari Paul Mwazhaafrica richiti nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagokubatsira mubasa nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagozokubatsira mubasa rekusikwa kwenyika yechiAfrica iyi. Afrika yakaona. Zvino vanhu vanosikwa patsva neropa rani? RaJesu Kristu ndorinosika munhu. Sei dati ropa ndorinosika munhu? Nekuti kutanga kunoita munhu ari mudumbu ramai wake anotanga riri donhwero ropa. Munhu akatanga riri ropa.
neshoko raMwari rinotaura ndakakuziva uchiri mudumbu ramai wako, ndakakuziva uchiri ropa. Afrika anotanga ari ropa. Ropa tese tinoziva kuti ropa imvura chaiyo unotodura kudai, kana madonho anotodonha kuti do. Asi chinoshamisa ndechekuti kubva mumvura iyoyo ndomakabva mabhonzo, marunda nemazina anotsenga maputi nedenga, zvese zvakabva Afrika. Zvino ropa iroro rakabva kuna Adhamu rashatiswa nezvivi, raura munhu afa. Pakauya ropa rakabva kudenga musi wa2 April 1968. Muranda waMwari Paul Mazha weAfrica ari mudenga akabatsira pakugadzirwa kwechirayiro chekudenga, akadya pamwe chete nevatumwa ndozi kudenga, akapuwa bhodhoro rewaini kurova ropa raJesu Kristu rekuti azotipa isu tinogara pai, kuti tisikwe patsva muropa rani raJesu Kristu, kuti recreation iya idini iite Afrika. Nekuti recreation of Africa kusika vanhu vanotya Mwari, vanhu vanoda Mwari, vanhu vanofarira Mwari, vanhu vanoteerera Mwari, kuti akanzi yakatirega odini orega, akanzi ita chekuti kunyange chakaoma kunyange chichiurayisa odini ndo recreation of Africa. Zvino vanhu ivavo vanotosika neropa rani raJesu Kristu. Saka muchiona ushingi hwamunahwo kuti kunyange zvinhu zvakaoma 2008 zvinhu zvava zvakaoma muno muZimbabwe muno, asi vanhu havana kuregera kuya musangano rechirayiro Afrika. Mabasa aiuya achiuyazve kureva kuti makapiwa ushingi hupi Afrika. Vakapiwa ushingi hwaSt Paul Mazha weAfrica, asina kuzorora kubvirira kunyange nguva yehondo vaitofamba netoyota yeevhangeri ichitsika pamusoro pezvimambaira vachifarisa vhangeri rani raMwari. Ndo mweya waJesu Kristu iwoyo wekusadzokera mumashure Africa forward never change. Kunyange zvichiurayisa, kunyange zvingatambudze, kunyange zvingasekese nyama, kunyange tingawa mapenzi tikatopenga hedu Afrika. Nekuti ropa ratakadya, nyama yatakadya neropa ratakadya ndozvazvakadini, ndozvazvakaita Afrika. Rakadya neropa ratakanwa, tinotenda nekubatsirwa. Nyama yaJesu Kristu yatakadya neropa rake ratakanwa ndo zvinotipa ushingiwo Afrika. Ndo zvinotipa kusimba ikoko, uye ndo zvinochenisa vanhu. Nekuti kana wadya nyama isina kumbotadza neropa risina kumbotadza, ndo rinopa simba muviri wako kuti uregere kudini kutadza. Ndo rakatikundisa umhombwe isitaiwe mahure, ndo rakatikundisa umbavha, ndo rakatikundisa mabasa ese akadini akaipa Afrika. Nyika yoshamiswa, tova munhu unorunga nyika, tova chiedza chinovhenekera nyika, vanhu voshamiswa nesu Afrika. Vobvunza vanhu, iye Paul Mazha wenyuye anombokupei chii Afrika? Mpostori unoshamiswa naye kuda mugumbura, hambogumbuka anongosekaseka, asi uchitomugumbura Afrika. Kuda kusamudzorera chikwereti chake anongosekaseka, makamupiwei Afrika. Takapiwa zvekudenga naPaulo Afrika. Itaburuka
Afrika yedu takapuwa zvekudenga naPaulo. Ndiye mweya mutsvena ari pakati pedu, ndiye mweya munyaradzi, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu akati mweya munyaradzi ndiye ari pakati pedu. Afrika yedu chatinoti mweya munyaradzi. Saka handikusiyei muri nherera, ndichakupai munyaradzi mweya mutsvene, iye achava pakati penyu. Tinotenda nekudzidzisa. Handikusii muri nherera, ndichakupai mweya munyaradzi, iye achava pakati penyu. Ndichakupai mumwe munyaradzi, ndichakupai mumwe munyaradzi, mweya mutsvene, iye achava pakati penyu. iye achava pakati penyu. Achakudzidzisai zvinouya. Achakudzidzisai zvinouya. Afrika yedu. Saka maimba muchiti watuma Paulo waAfrica azorodze vanotenda. Afrika yedu. Kuti azorodze vanotenda. Watuma Paulo waAfrica kuti azorodze vanotenda. Afrika yedu. Kuzorodza nekunyaradza chinhu chimwe chete. Afrika yedu. Munhu azorodzwa adini? Anyaradza. Afrika yedu. Saka muchiona vanochema vanenge vaine matambudziko, vakaenda pamuranda wamapoma zvaAfrica akavateurira nezita raJesu Kristu, matambudziko anodini? Anopera. Ndokuzorodza kwacho. Afrika yedu. Saka muchiona anenge asangana nenjodzi yekuti nekuti akaona muranda wamapoma zvaAfrica kana kuti akaona motokari yake, njodzi inobva yadini? Inobva yapera. Ndiye mweya mutsvene waMwari. Kana pikicha yake. Afrika yedu. Pikicha dziri kurinda makuro. Pikicha dziri kurinda makuro. Pikicha dziri kurinda makuro. Ini zvakaitikawo ndiri kumusha kwedu. Mene kuti Mwari akaitawo sei, akaitawo ndisanganiwo nazvo. Makudo akauya, mukadzi wangu anga akaisa mapikicha emaflyers aya. Anga akaiswa muplastic kuti asatote nemvura. Akaiswa mapikicha. Makudo akafura, akandozha pavakidzani vedu. Afrika yedu. Chakadzanga ari kuchapa kuti ivi. Saka zvinoita naizvi. Afrika yedu. Ndakatendeswa naMwari chokwadi. Afrika yedu. Mwana wangu arwara zvekufa zvekuti taisafunga kuti mangwana mwana uyu anomuka ari mupenyero achipisa miri zvekuti apa ndaiverenga hangu pati 2 yangu chinoti